budget. Ah, from kitchen. Bushop kutengesa kitchenware. Oh, bushop. Ndopomera ndizvendatireti. Kubhuti yachasei. Yatabuka yamusoni changu ere. You. Manje muchafamba sei nesi? Ndofamba neyakadere. Ndonambigwa nako masimba kumba. Oh. Okay. Amusoni ere mishando. Aiwa, yakanaka. Kwezvibhodhi izvi ndezvepamotero. Aiwa, isibhodhi mapoto. Toto. Anoshanda pagasi neeven pama-electrical stoves. Kukanda mari pamaroro ndozvokandiwa Kwasha mazuva ano ndoma vanotoda kukanda mari. Azona pamaroro asisupreme. Zvaikandwa mari zvakadai. Sure. Ndavakwasha. Vakwasha vakarongeka iva. Achina ana manini zese. Tipewo mari yamakadya chive matongotenga maplates chaivo. Izvi zvakarora zvakapoinda izvi. Zvakapoinda zvekuisira grave. Grave re? Yekuisa kasupu yedu yatinoti supu. Womuto. Nomokisa mutero. Mazuva ano tichaisira lunch box here. Zvakaita semwedzi. Half moon, plates futi. Unoisei mumu. Unoisa chero zvawada kuisa. Sadza hana ndiguti njopinda umu. Iwe unotoda saka unotoda hombe iwewe. Saka yakadzika kana muzimapoto. Aiwa mupota muzoite Senzeni. Iyi inonyatsoita izvi. Tray here. Aiwa isi tray iplata. Plata? Ndoinyatsogara sadza rako hombe iyoyo. Umndome muriwo. Muriwo tokuisira kagrevi kaimomo. Ndiguti. Kana maolives. Maolive? Ekudya. Zvigubhu izvi. Havisi zvigubhu. Chii? Maoil dispenser. Ekuisira cooking oil. Ndipewo zvechimwe. Chimwe. Iwo hatiwayo chitodaenda kutoileti Senzeni. Ndozoinda ini. Unozoita ndochokumwira tii here. Aiwa tichomwira tii. Kuisa Tea pasta kana kuti coffee. Yakarasika zve. Maskana musazodaro. Chimwe ichi chekuisira shuga ichi. Aya ma-LC aya. Ma-lacruse. Lacruse? Chirungu chachirungu kaichi. Izvi ndo zvaakuwanikwa makicheni vakadzi mazuva ano ivaya. Unoisei? Unoisa shuga. Ndizve shuga izvi? Saka mumwe unoisa shuga, mumwe unoisa mukaka, powdered milk. Saka ndikuona kaspoon kacho Senzeni. Totoro zviri smart. So you can put this in my trays in my bedrooms especially. Because in bedroom I need to put some sugar. Mwana wangu ndio mlisa porridge. Izvo zvakutomisira porridge mukati. Ndio mlisa porridge. Ngoma kapa zvakamecha ka. Ma-LC food ma-lacruse, pane maplate aya. Ndirasadza negusha no. Gusha derere. Sure. Kana gusha. Toti gusha izvi. Aya ma-LC food aya. Zvakaita sezvitreyi. Aiwa maplates kana eSenzeni. Anowanikwa makara akasiyana siyana. Mamwe mukadzi wamazuva ano anodyira pakadai so. Zvakanaka. Pane ipai pano ndarashika ini. Panonzi paWhitecroft. Pana 6th naCentral 57 Whitecroft. Saka kukaenda nojoina sisi kwakangwara Freeman yandaenda sei. Kana uchida kuenda kupi akusvika zvekuya dada kuona. Ukangodzokera pane Nandosamura Nandozi kumberi uko. Wabva wakwidza wakadaro uchibvunza. Kuchichizi ndiro ine. Fatinoda tinoda sadza rakakura. Ndo mandodo. Hana kumasimba. Kumasimba anondarika kapa kuri bva munozachera. Vakadlasira vambori pedzi. Aiwa vari pedzi. Zvakanaka izvi. Thank you. Pechi chakaita seshoka yezhou. Maplates aya. Chakaita seshoka yezhou. Maplates. Ndikaita mari yangu ndazotenga mume. Handiti munouya. Handina mari kazvose izvi. Aiwa, munouya uchitenga mbichana. Imba inokwana. Chibhawo here? Aya casserole dishes. Macasserole. Kuti casserole kana iSenzeni. Casserole. Pachakugezesa ichi. Dish towels. Chidish towel ichi? Hachisogezesa ichi? Aiwa, chichogezesa. Zvekugezesa tinazvo futi zvinowanikwa. Even this wambomaona here. Chii? Senzeni chirungu shamwari. Ndezveizvi. Unoisa chikafu chako ipapo obva wadya futi. Sadza rinederera. Sadza nyama yako yakagochwa ipapo zvese wotodya mumavegetable kana masoups. You can even use it as a cutting board as well.
chekera muriwo wako zvese ipapo chabvisiwa chinotobva funge chinobva futi zvakanaka handisika chirungu ka